Hi guys, welcome to TFFers TV. We are back again with the latest gossip nyadzir kupisa dzir kutendera pa social media. Chaka pondo kako ZANPF ED is a week nil Mike Chimombe, the list goes on. Rikunzi ZANPF Central Committee member Mike Chimombe in 2021, the Minister of Lands, Agriculture, Fisheries, Water and Rural Development generously gave Mike Chimombe and his assistant Moses Mpofu a mind-blowing of $87 million contracts to supply 632,000 goats to underprivileged under the presidential goat scheme. The goats were valued at 138 US dollars each. The Minister of Finance went on to pay him $40 million US dollars in advance payment. Chimombe and Mpofu never delivered the goods. They allegedly used the taxpayers' money to buy houses and top-of-range cars and mansions. Despite duping the government of $40 million dollars, Chimombe and Mpofu still collaborated with Sewikine Chivayo and the reform in 2023 and got another $40 million US dollars contract from ZEC. Ndosha taurwa izvozvo kudzani ndosha kaitika kuna Mike Chimombe. Mike Chimombe vari kuti akaba mari na Mpofu yemacontracts asi zvaikaitika mushure mekunge paine maaudios ari kutenderera ase wikinele vachitaura kuti vari kudyika sei mari na ED netimu yese ZANPF, timu yese yevarakashi. Saka nyaya iripo ndeyekuti hazvitangi nhasi hazvipere nhasi zvicharamba zvichiitika. Musakanganwa pane nyaya yegold mafia vana Ubed Angels, the list yacho neyevanhu veZANPF vakawandisa vakabatwa, hapana zvavakaitwa. Takangoudzwa kuti musaka muchaita sei. Saka chatingakudzai ndechekuti munongoudzwa kuti saka muchaita sei, because hapana zvavanoitwa vanhu veZANPF. Achinhu chatingakudzai ndechekuti vanhu vangwara muZimbabwe. Vanhu kana vaine mari, vanhu vemabhizinesi vakuziva kuti tikatamba neZANPF ndokuti tibudirire, ndokuti tidye mari. Zvinonzi if you can't beat them, join them. So mukatarisa vanhu vese vacha batwa panyaya dzekuba maridzi vakawanda vari very close to na ED. Mukatarisa ED anonotambana na Mike Chimombe, anotambana na Pashi Njava napanganai, anonotambana Philip Chiangwa, dzese dzimbavha dzega timu yevarakashi. So ndo nyaya iripo guys, handizi kuti tinoti kudii asi tichangodzwa chete kuti saka muchaita sei. We are the police, we are the soldiers. Munongoziva zvinotaurwa neZANPF. Tachikumbira kuti mukomente down below. Asi chinhu chatoziva ndechekuti vese vanhu vanobuda vari very close vaina ED zivai kuti mbavha dzega dzega vana vachitoba macontracts avo vanenge vachiba sezvakataurwa na Sewikinini. Makamudzwa kutaura nezvinyaya yedrought, aide drought tichatosupply vanhu vachasupply vanhu veZANPF chibage ichocho. Vanotoziva zvavanenge vachiita. So handizivi kuti munoti kudi. Tachikokumbira kuti mucommente down below mutudze, because hondo yachona yakaipa, ina kumira zvakanaka. Vana Mike Chimombe, vana Philip Chiangwa, vana Panganai, the list goes on. Muchaona pachabuda vamwe, asi chinhu chatinoziva chete ndechekuti hapana zvinomboitika. Tinongotaura zvongoperera pano, asi tatiziva zvedu kuti mbavha yembavha. Tisataure zvedu mazita, tataura asi zvinonzi musataure mazita mune muchingozivawo mhe. Mukatarisa vanhu vese vari kupuwa macontracts ava vanovhaira nemota nedzimba vane zvese, asi muZimbabwe nezve vanhu vangwara. Unongonzi chete ingoita kuti kunge munhu weZANPF. Vanhu vanotenga matisheti motofunga ndeve ZANPF, asi havasi veZANPF, vanenge vangoitira mabhizinesi. Because kana usina kutombonzi uri weZANPF, ziva kuti hapana tender raunombowana. Asi vanhu vangwarisa manje. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.